Toda kutenda Mwari tokuchingamidzai zvekare pachirongwa. Amen. Sunga musana revhesi redu rinonyorwa kuna Jeremiah chapter 46 verse 17 rinoti vakadanidzirako vachiti Faro mambo weIjipita iguu zvaro wakarega nguva yakatarwa ichipfuura. Kurega nguva yakatarwa ichipfuura unosara ngova guru. Though he was powerful, akasara ngova mbiri chete, but nguva yakatarwa yapfuura. Mwari atibatsire patichapinda pamusoro penyaya unoti Mukana Inguva. Inguva Mukana Inguva. Saka dai Mwari atibatsira patichapinda mukati mesermon. Uyai pano tinamate, ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga tokutendai patakusundudza muchinjikwa ino zvekare, tokutendai pandima yapfuura matishandisa. Chitaurawo nesu pamukana uno mutisimbise muropafadze vateereri navaoni. Tanamata na Jesu. Amen. Amen. Context ya bhuku raJeremiah rinotaura pamambo Pharaoh wemazuva iwayo. Not the pharaohs that were found in the Old Testament. Asi hakuna anorambidzwa to take the phrase and look either backward or forward and apply. Saka ndima pfungwa ndiri kuda pasunga musana revhesi iri kuti Pharaoh akangosarara vaguru. He was just but a rumor. Kuti kaina powerful Pharaoh. Why? Akarega nguva yakatarwa ichipfuura. Zvotidzidzisei pamusoro penyaya kuti Mukana Inguva. Vedikani vehama kurarama kamwe nemikana kamwe. Kana tafa. Takazendamira dazbom musana wekuvharwa kwemutsa. Mukana Inguva. Pane nguva Mwari zvipenga zvenguva. Mwari zvaanovhara mutsa uchivharwa. Chichinozi mutsa, probation, comes from the Latin word which means probare. Probare means the time and opportunity to be tested. That's probation. Regarding buritse ma Hebrew and Greek concepts anogona kudhadhamura pfungwa yemukana wemutsa. Kune word rinoreva kuti nasa from Hebrew. Tinoona Genesis chapter 22 verse 1 munonzi and the Lord tested Moses. Nasa inoreva kuti God wanted to prove who Moses was. Saka nasa is when you are ushered into the arena zone, even in crisis, to review your character. Alright. You are tested. Saka stare kuti probation rine makatirwa zenasa kuti panguva yakatarwa. Pane nasa tested to review your character. Saka nguva yemutsa nguva yakatarwa. Stare nasa rine zvarinoreva mukati meupenyu hwedu. Rutongo ruchitika kudenga. Nasa nguva yakatarwa. Yes, to review character. When God is the subject, when he tested humans, the meaning is positive. It reveals human heart. But when man is the subject when testing God, nasa is on a negative sense. It challenges God's faithfulness. So it is skepticism at its highest level. Kune word zvekare rinoreva rinopinda munguva yeprobation rinonzi he said. Rinonzi kuna Hosea nana Jeremiah. Rinotaura pamusoro perudo. He said love. Hosea love inonzi steadfast love. Rudo rusingapwi. Ndo runa Mwari panguva iyoyo chi Mwari anotandavadza nyasha. Nguva inotarwa it's a said. Yakaisa judgment kuchikona. Rega tipe vanhu mukana. That's he said under nasa. Kuti vanhu vachitestwa. He said akabata mesi. Kuti siya vanhu vaite zvakanaka. Panguva yeprobation, free will is at the same. Munhu anofana kudecide zvaanoda. Saka ndo mamwe emazita anotarisa rimwe racho rinonzi shuv. Noreva kuti return unto me. Saka
shuv inozenamira muhesed mwari vakaisa mesi vanenge vachiraise a voice dzoka kwandiri vanokrieta mukana iri nguva yekuti dzoka kwandiri. Saka ngatipindei munyaya. Mukaverenga pakuvharwa kwemutsa pane mabandiko matatu. Pane kuvharwa kwemutsa rufu rwasvika panzvimbo, kuita kuvharwa kwemutsa kuti mutsa una kuvharirwa vanhu vese vapenyu, rovharirwa an individual. Kuita kuvharwa kwemutsa kuri corporate semhuri yese pasi rese. Saka kuvharwa kwemutsa kune ma-levels nema-dimensions. Allow me here to jet off pakuvharwa kwemutsa kuvanhu vanofa vanosangana norufu. Rufu mwenzi vadikani tofanira kugadzirira. Ndosaka vakuru vekwedu vakati seri kwedu hakuna munamata kana tafa. That's why Solomon akati kuna Muparidzi chapter 9 verse 5 akafa hapana chaanoziva. Kuratidza kuti hapana chaanoziva. He has no more chance to experience moral and spiritual choices. Kana watofa uri mutsvene zvavharana, kana wafa wakasviba zvavharana. Ipapo mukana inguva kana wakatadza kushandisa mukana uri mupenyu zvatovharana. Kune dzidziso dzinobuda mukati menyika about purgatory kuti chero ukatadza hako unozopiwa second chance. Unopinda muchoto asi kudenga unozoenda asi wapinda via pain. Hakuna chinonzi second chance, hakuna chinonzi purgatory. Kana tafa, Hebrews chapter 9 verse 27 anoti tinofa kamwe rutongo rotevera. Saka it's death judgments to begin. Saka rutongo runotevera vafa mastavo opinda mudariro. Saka paya damba refure kumashure last week rakaburitsa pachena kuti kana rutongo ruchatanga vakafa vacho. Saka chii chinoitika kana tafa mutsa wedu wavharwa chatevera marecords edu takafa. Kudai Mwari atibatsira pamusoro perutongo. Kana vanhu vafa kune doctrine rinonzi reimmortality of the soul. Munhu akafa mweya wake unoenda kudenga. Hakuna izvozvo. Kana munhu afa chii chinoitika kana aenda kudenga. Saka resurrection yekuti Jesu anouya kuzotora vanhu anodzekereko iyo mweya yese iri kudenga. So hakuna chinonzi doctrine of the immortality of the soul. Vanhu vese vakafa vari mumakuva. That's why chinzi kumarinda vakamirira musutarira wamanda. Saka tofanira kugadzirira. Rufu muenzi ndarangarira mambo Ahabhu vaenda kuhondo. Hondo yarwiwa. Zvinonzi Ahabhu akapa Jehoshaphat nhumbi dzokurwa samambo. Kwakutevera Jehoshaphat zvinonzi zuva rako hari kupotsi vakomana. Mukana inguva kwakuhwanda zvikanzi kwakunanga Jehoshaphat kwakuridza mhere. Ami ikati mirai Ahabhu haisimbukende haridzi mhere kwakusiya. Zvinonzi vatoenda kuti hondo tamushayiwa. Rimwe jaya rakakanda uta risina hanya. Uta ukangonorova Ahabhu kwakufa. Ndoda kurevei pamusoro peutauro. Rufu harune hanya. Runogona kungouya harune hanya. Runongosumuka somuseri. Runokubaya wofa. Vazhinji vakafa muCovid. Vamwe vasina kugadzirira. But vakatofa. Rufu haruna hanya. Vakatofa mutsa ukavharwa. Tikacherechedza hondo kuri kurwiwa. Madhibhura emuvengi kuti vanofa vazhinji vafe vasina kugadzirira. Vamwe Satani ari kuisa madhibhura emituriro nemukozodo. Vanhu vanonwa but vanenge vakadhakwa. Conscience yakatsikirirwa. Kusvikira musi waanofa make choice. Why? Satani akasunga. Dai asiri Jehovha takafa. Mwari vakaisa ngirosi kuti chengeta. Hazviiti kuti afe ari musituation yakadai. Mutsa wake unovharwa. Dai asiri Mwari anobata maaccidents. Takafa mutsa wavharwa. Ndosaka tiri kuti vadikani hama ngatigadzirire. Kana tafa mutsa wedu wavharwa. Kana tafa marecords anogumira patafa. Zvakakosha kufa tiri mumaoko maMwari. Hatizivi kuti tinofa rini. That's what Moses said in Psalms chapter 9. Tidzidzisei Mwari
kuverenga mazuva akaipa because rufu muenzi nonongena rasvika. That's why Solomon achiti Psalms chapter kuna Ecclesiastic chapter 9 verse 12 takaita seshiri yakateiwa takaiswa seneti inobata hove tinongoteiwa nerufu. Nhasi aripo mangwana tamushaiwa arohwa nestroke chii ichocho. Ngatigare takagadzirika tizive kuti kurarama kamwe mazuva edu mashoma takafanana nei takafanana nedova shuwa rutongo ruriko but basa remutendi kugara takagadzirika. Varipo vakavingwa nerufu vatadza kugadzirira. Ndorangarira kuna King Agrippa aparidzirwa anoti zvomuva ngerendarinzwa but wozodzoka for the convenient time. Anoziva convenient time ozoya in another good season. Chichakaita kuna King Agrippa nzvimbo yaaive kwakaita earthquake akafa ari muzviri but vhangeri was at his doorpost. Kuverengera nhasi kune hunter virus it's coming. Saka Satana anofuridza mhepo and diseases achikontrola maaccidents kuti vanhu vafe vari muzviri. That's why paya mutsa wavharwa nyoro inoda anotaura mubhuku rinonzi Acts of the Apostles anotaura achiti takabata ngero dzichiripura dzinoti takabata madhimoni tikabata maaccidents tikazarura nzira yekuruponeswa muchinjiko tikasumudza but haana kuzvikoshesa. Vadikani hama mutsa unovharwa musuwa unofa seri kweguva kuna munamato. Zuva ranhasi ndinhasi tiri vapenyu kana paine zvivi zvatinofanira kusiyiwa ndinhasi kwezvivi. Ramangwana handi redu, ramangwana it's borrowed time, inguva yekukwereta. Kana ari nhasi tiine zvinhu zvatofanira kutendeuka ndinhasi. Mwenzi saka munyori anotaura anoti the angel of death is blind and angry. Hauna basa kuti vana vachechi ichembereri iharahwa vana vari pamukaka vanosara here. That's why paya kuna Job achiti rufu runotora vane hwedza pamukaka vakasimba nevanorwara nevane shungu dzemwoyo hazvina basa zvichimedza matori runotora mukana wekugadzirira ndinhasi. Mberi kune rutongo mberi kune resurrection. Takatadza kushandisa mikana kushandisa mukana ndinhasi. Kana hane dzedu dzichiri kurova tofanira kushandisa mukana nhasi. David waiti kana atadza aikasika kudzoka oita ukama naMwari oita munamato kuti Mwari musabvisa mwoyo wangu mutsvene pamberi. Rangarirai musoro wenyaya uri kuti ko mukana inguva. Kana warega kurova decision yako uri mupenyu chero vakauya vachiungana vorova munamato vedzinza rekwamai vake vakafa vakamutangira murevererei hazvichinji decision. Chero vakarova munamato nedzinza rekwababa vake vakafa madzitateguru ake nanasekuru vake vakamutangira mureverereiwo hazvichinji decision. Chero vakarova munamato mai Maria baba Josefu votsanangura nevamwe vakamutangira vakafa vachitenda mureverereiwo hazvichinji decision. Saka nyaya yerufu inokonzeresa kuvharwa kwemutsa. Ndosaka bhuku richinyorwa rotiko zuva rekufa rakanaka riri nani kudarika zuva rekuzvarwa. Nemhaka yei nekuti pakutaurwa nhoroondo nekurondwa nhoroondo yakararamwa. Saka tine mutsa unovharwa parufu but tine mutsa zvakare unogona kuvharwa tichirarama. Iyi ndo inovhundutsai ende doda kuti muzive kuti nyasha dzaMwari dziripo ende shungu dzaMwari ndedzekuti munhu wose aponeswe. Asi kune vamwe vanoramba vakaita sungano vakaita mhiko nadhiabhorosi vakati kunyange zvodii toripandukira denga vakasaina kuti hatidi kuponeswa. Saka nyange denga rikaita zvarinoita kunyange nyasha dziripo vanotendedza kuti mutsa uvharwe. Saka mukupedzisira totarisa hasi Mwari avarasha varasika nekuda kwamadecisions avo. Saka ukatarisa bhaibheri ukaverenga Exodus chapter 7 kusvika pa 14 ukaverenga 1 Samuel chapter 15
vhesi ya 22 to 23 ukaverenga John chapter 18 uchanzwisisa kuti kune varume vakaita madecisions ekuramba light. Chokwadi chiripo, but there was a persistent rejection of light, and that leads to judicial hardening. Moyo unoramba uchioma. Paunenge uchiramba light parinopresentwa, moyo unoramba uchioma. Faro akapresenterwa light pachena, Mwari ndobva aita ma-appeals kwaari, evidence iri pachena, matacha aripo haana kuvhunduka, moyo wairamba uchioma. Vamwe venyu hama dzedu dzimwe dzinofa muri pachitema kuti imimi chive chapupu kwamuri, but moyo unoramba uchioma. Zvakadaro zvokuti unoziva kuti zvauraisa munhu uyu ndo zvandiri kuita. Shungu dzaMwari dziri dzekupresenta nyaya, but moyo unoramba uchioma. Vanhu vachitosindimara muchitema ichocho. Kana ari saso, he rejected the counsel of God. Mwari vakaedza zvese zvavangaita, so disobeyed God. Mwari vamushanyira ndobva aramba, achiramba Mwari vachitaura. Kana ari Pilate, the truth presented itself before him. Zvokwadi yakazvisa pamberi pake, but wakaramba. Saka tine vanhu vari kurarama panguva inoi vanoramba nyasha dzichipresentwa pamberi, vanoramba vachidziramba, dzoramba dzichiripitwa dzichipresentwa pamberi pavo, but vanoramba. And vanonyora vanotiko, by so doing mwoyo yavo inoramba ichioma zvishoma nezvishoma, zvishoma nezvishoma, kudzamara vasvika pakuvharirwa nyasha. Saka Mwari haaparadzi munhu, but vanhu vanozviparadza nekuda kwemadecisions nemachoices avanoita. Mwari haaparadzi munhu. Ukadzidza pfungwa iripo, ukadzidza pana Faro, ukadzidza pana So, uchaona kuti someone can retain religious position, someone can retain political position, yet arasikirwa nedivine presence. Saka pakuramba paya Mwari vachitaura, iwe uchiramba vachiomesa moyo, Mwari presence yaMwari inobva zvishoma nezvishoma, nekudaro zvechikonzeresa kuvharwa kwemutsa. Kapu yako yenyasha inenge ichizara. Ukaiverenga 1 Samuel chapter 16 verse 14, nemhaka yekuramba So achiomesa moyo, kunodziko the spirit of the Lord departed from him. Mweya waMwari wakabva. Kune vanhu vanoramba vachiti kunyange zvikadii Mwari akatsanangura zvikapresentwa kuti zvemanjuzusiyai, anoramba achienda. Kunyange zvikaparidzwa sei kunzi Mwari unovenga upombwe, anoramba achiita. Mwari agotaura nedzimwe nzira. Pamwe pacho paanenge achoenda kuloji, anosangana nemunhu wekuchechi, ongomukwazisa ari Mwari aroda kumuyeuchidza, but anoramba nyasha. Pamwe pacho achitoita zvinochisa, foni inotombobatwa meseji namai kuti muri kuita sei, ari Mwari ada kumubvisa ipapo, but anoramba achitsvaga maminzi ekuviga mameseji, achitsvaga achiinstola mawhatsapp ava advanced anoviga mameseji asingaonekwi. Moyo uchimbooma. Mwari vachizama kuti dei zvadai anototenga foni dzinoviga mapictures dzichisa kuseri kusingaonekwi navamwe, achisa mapassword anochisa. Mwari vachitaura iye achiita. Pamwe pacho anotoenda pachechi ototi vhangeri roita sekuti rakagadzirwa ini, instead yekuti atendeuke anototi vari kundirongera mari dzo. Moyo uchioma, moyo unoramba uchioma. Saka unogona kusara wava neposition, but Mwari abva kare kare. Unogona kusara wava a preacher, Mwari wakabva. Unogona kusara wava kuleader, Mwari akabva. Unogona kusara achiti tiri kunamata, Mwari abva, nekuti moyo uri kuramba uchioma. Saka nyasha dze dziripo, but moyo uchiramba. Ukadzidza mutsa unovharwa tiri vapenyu, Mwari akanyarara. Mwari anosvika pakunyarara. Ukadzidza pana Samuel, 1 Samuel chapter 28 verse 6, kunozi muupenyu hwaSo Mwari wakanyarara. Pane nguva Jesu paaida kutaura naPilate, Pilate achimubvunza zvokwadi chii? Jesu akati dei waiziva zvokwadi
kunonzi Pilate akabva pamberi pake ndobva aenda kunovhunza vanhu akati ndikateerera Jesu vanhu ava vari kuti handizoiti shamwari nedzimwe hama yaSizha saka ndichapandukirwa navanhu vazhinji vacharasikirwa neruponeso mwitsa ikavharwa nemhaka yekuda kufadza vanhu chokwadi achichiziva God hates masinners anozviziva Mwari unovenga mamedharasi but anoramba achiuraya ukangosimudza voice anouraya saka mwoyo unoramba uchioma saka vhangeri rikarohwa nyange zvikaita sei but anoziva akaona kuti ndo nzira inogona kushanda anoramba achiuraya but pakudaro kapu yake yenyasha iri kuzara saka ukadzidza bhaibheri rinoti panapa Mwari wakanyarara mukomana akatomhanya dei tatsvaka kati Mwari akanyarara ndo zvimwe Pilate anozoti chitaura Jesu akanyarara akati zvaringa evidence yataprovide yakakwana anoenda kuna Herod wati shamwari takanzwa nezvako unoziva here tine simba rekukusunungura kana kuti kukuponesa anonyarara akati evidence makaiwana evidence yaifanira kuti imimi hana dzenyu dzirove muponeseke makaiwana but mwoyo yenyu yakaoma Faro evidence wakaiwana ukaona kuti simba iri zviro kwazvo ndinoziva vana Faro nezvimagodzi zvatonamata but iri rasiyana iri but mwoyo wakaramba uchioma saka the truth payaipresenta itself instead of redeeming you and saving you it was a hardening saka chokwadi chega chega pachoparidzwa it's either chinoseva kana chinohardena depending nemachoices auri kuita kwete naMwari saka choice yaunoita ndoita seva kana kuhardena saka vazhinji vanoramba voti hatiteereri izvozvo mwoyo yavo yobva yaramba ichioma vhangeri rikaparidzwa fear regret or emotional sorrow hazvikaundi to genuine repentance wovhunduka kuti no nyaya dzataurwa idzi izvozvozvo hazviratidzi kuti watendeuka nekuti ukaiverenga 1 Samuel chapter 15 verse 24 kunonzi so akati I have sinned ndatadza ukaiverenga Exodus chapter 9 verse 27 kunonziko Faro akatiko I have sinned this time iko zvino ndazotadza but zvakadaro hazvina kuunza kutendeuka vakaramba vakadaro mwoyo wakaramba uchioma karamba vari rebellious saka ukaiverenga pen of inspiration ichinyora inotiko source confession was forced from a perspective yefear that it was coming from a perspective yefear kwete yekutya Mwari saka tine vanhu vazhinji vanoti vakaenda kuchechi kukaparidzwa nyaya dzeupombwe anoti handichaiti but paanongonosvika otangidza pakaparidzwa nyaya dzakati dzejudgment dzerutongo kuti Mwari ari kutonga anobva ati kana kuchitongwa handichaiti but akangosvika odzokera kune zvanga achiita muprocess iyoyoyo mwoyo inoramba ichioma saka zvishoma nezvishoma mutsa unenge uchivharwa munhu ari mupenyu mutsa uchivharwa saka zvinoitwa zvishoma nezvishoma kapu yako ichizara kusvika palevho yekuti iwewe hauchatendeuki zvinoitika kusvika palevho yekuti uri mupenyu hauchatendeuki vhangeri rikaparidzwa hauchavhunduki chero zvaMwari zvikati chero ukaona ropa hauchavhunduki wajaira kufa kwavanhu mumaoko ako zvakadaro zvokuti ropa richakuvhundutsi wajaira upombwe zvakadaro zvokuti hazvichakuvhundutsi kunyange musikana anenge atorwa pamusha kuti abatsire pamusha wakupfimba chero ukama ukangonzwa kuti wakutotanga kuona kuti uri long distance here kana kuti short nehama wakupfimba chero parufu vanhu vachichema iwe unenge uchipfimba wajaira waoma nyaya yako haichagoneki wakameka a decision au kunonziko the final closer
yeprobation uchitorarama uri mupenyu inoonekwa nei? It reveals a fixed character. Pane zvinenge zvazova pauri zvisachinjiki. Unozviona sei? Fixed character yaso yanga yava yekuchinovhunzira. Ndo zvanga munhu akasarudzwa naMwari akavhoterwa nedenga, but now fixed character magumo ake anga unovhunzira. Unoiona sei pana Faro? Fixed character yake ndeipi? Iye tanga angofunga kuuraya, kupesua maIsraelites nekuuraya. Saka paari kunyangwe matangwe akafa hazvina kumumuvha, character yake haina kuchinja. Saka chakanga chaita kuti aregedze vanhu vainde yanga iri fiye, but gare angoti soba akabva atevera akandoda kuvauraya maIsraelites, ndoda kuvaparadza veshe, vanofana kuparara. Fixed character inoonekwa ndeyekuti Pilate chokwadi chaprezentwa, Mwari ataura even kuburikidza nemukadzi, but still unouraya Jesu. Ndo zvawava. Saka nyange vanhu vakati kudii, vanhu vakutofunga kuti wakagarwa, idecision yawakaita, ende decision yako yakaramba ichiomesa moyo wako. So if you are not careful, maitiro akuita aya nekwauri kuinda neupenyu aya uri kuinda kunonyudza. Uchasvika panguva yekuti izwi raMwari haucharinzwi. Kunyange Mwari vakataura, mukati meupenyu hwako Mwari vanenge vanyarara. Zvinhu zvisiri normal kwauri zvakuita kunge normal. Vanhu vachiri kuti vakaona ropa vanovhunduka, but uchasvika palevel yekuti nyange ukaona ropa hauvhunduki. Unotodaidzira misangano kana zvakasiyana siyana, kana kuunganidza vanhu kana zvine danger usingavhunduki. Nemhaka yei? Moyo wako unenge waoma. Saka uchabva kuupombwe uchitouya uchiparidza, uchitopfuurira uchienda kuupombwe. Uchabva kuupombwe uchiuya uchiimba, uchitopfuurira uchienda kuupombwe. Hauchavhunduki. Wajairira kunyange imba yaMwari, wajairira, hauchavhunduki. Hana yako haicharovi, mutsa unogona kuvharwa uri mupenyu. Saka pfungwa iri kutaurwa yekuoma kwemwoyo inofanana nevamwe mbuya vangu vaipura hari yaswera ichibhoilisa munyevhe pamoto namaoko asina chinhu kuti gwa vogadzika, votofamba vachienda mberi neupenyu sekunge vanga vakabata chinhu chinotonhora. Ndichivabvunza, nambuya, saka imimi munobata zvinhu zvinopisa kudai so musingarwadziwi chii? Vanoti muzukuru ndakatanga ndichirwadziwa, ndikabata ndinogadzika ndozunza maoko, ndobata ndogadzika ndonanzva maoko, but manerves emuzvigumo akafa nemoto. Saka manerves afa, iko zvino ndinongobata muzukuru ndichiisa apa. It's not because hari haisi kupisa, aiwa hari iri kutopisa, but andichina manerves akafa. Ndo zvinoita moyo wemunhu unoramba uchingoita nharo nevhangeri uchiramba uchisundidzira ruponeso kumberi kusvika hana isingachavhunduki. Hazvirevi kuti Mwari haachadaidzi, aiwa hazvirevi kuti Mweya Mutsvene haasi kukudaidza kuti sudurukapo. Chaitika moyo wako wasindimara, your conscience has been seared by your hot iron. Musoro waoma uyu. Zvitori normal kuti muchitsvaga goridhe angotora pawanga uchida kuchera, iwe unongotora macheti uchidambura uchisiya wabairira ipapo uchienda. Munhu atofa. Hazvikuvhundutsi izvozvo. Unoto vamwe ndakazwa vachinzi vanoti kana vapedza kuuraya banga raashandisa anonanzva ropa racho. Ndo mushonga wokuti musamusunga. Anonanzva ropa racho osiya abairira banga padivi nechitunha. Otoenda kunotsvaga kumwe kwekuchera, and life goes on. Sezviri normal. Moyo unosvika pakuoma. Hazvirevi kuti Mweya Mutsvene haasi kutaura kuti usaba. Mweya Mutsvene achiri kutaura, but iwe ndiwe wazvisundira kure nenzwi rake. Saka Bhaibheri, shoko raMwari rinoyambira kuti aiwa haikona kuramba muchisundidzira ruponeso kumberi nekuti kana inguva unopfuura, mutsa unovharwa. Onai vana vaMwari, this door that is open today will not always remain open. Kristu akatambanudza maoko, rimwe zuva uchafumba achibhakera, mutsa wavharwa. Nguva yekutendeuka
pasisina. Saka Bible shoko raMwari ratiburitsira kuti mutsa unovharwa nekufa. Hakuna anozoti sorry Jesu kana afa. Mumwe mutauri akaburitsa pachena kuti mutsa unovharwa uri mupenyu. Zvichitofamba uchitogadzira mari uchitorola madonuts carpot dzakazara mutsa wavharwa. But regai nditaurawo pamusoro penonzi the general clause of probation. Ichangovharirwa munhu wese. Whether uri muhedheni kana kuti hausi, mutsa uchangovharwa. Zvakazarurwa 22 verse 11 inoti usina kururama ngaarambe achiita zvisakarurama. Une tsvina ngaarambe achisvibiswa. Wakarurama ngaarambe achiita zvakarurama. Mutsvene ngaarambe achiitwa mutsvene. Tarirai ndinokurumidza kuuya. Mubayiro wangu ndinawo kuti ndipe umwe neumwe sekubata kwaakaita. Nzwai vana vaMwari. 2 Peter 3 verse 9 inoti Mwari une mwoyo murefu kwatiri. Nekuti vamwe vanoti kuuya kwake kwanonoka, but chikonzero Mwari une mwoyo murefu kwatiri. Haadi kuti umwe wedu aparadzwe, asi kuti tose tisvike pakuziva chokwadi nepakuchisarudza nepakuponeswa. Tichitaura kudai Jesu uri munzvimbo tsvene-tsvene. Tichitaura kudai ari kureverera mazita edu. Nekuti murevereri ndiye yeumwe chete. Anotaurwa naPauro kuna Timothy. 1 Timothy chapter 2 verse 5. We have one mediator between God and man. Haana kusiya nyaya yacho yakadaro kuti musare muchifungira kuti who is the mediator. Anobva ati the man Jesus Christ. Pakurevererwa kwezvivi hapapindi munhu apa kana asina kukubvinzira ropa munhu haqualify. There's only one man who qualifies, the man who died for you. Ndiye anoqualifya kuva murevereri. Ndiye nzira yedu kuna Baba. Anoti I am the way, the truth and the life. Tinoenda kuna Mwari nezvivi zvedu tichisvika naJesu. Saka Bible inoti uyu Kristu uyo ari munzvimbo tsvene-tsvene in the heavenly sanctuary. Achichema Mwari oti nguva yakwana yoti aiwa. Wanimoye uyo mupewo nguva zvishoma. Pamwe ungasuduruka pakuita kwake kusakarurama. Uyo mupewo nguva Mwari. But kunonzi pane nguva Mwari yaachati zvaringana. Oisa hutsi mutemberi. Jesu wakachidzwa wobuda. Obvisa nguo chena dzeuprista. Opfeka dzakanyikwa muropa. Ipapo his mediatory role is ended. Mutsa wavhagwa. Wakanaka ngaramba akanaka. Wakaipa oramba akaipa. Anoita zvakanaka oramba achiita zvakanaka. Anoita zvisakarurama oramba achiita zvisakarurama. Probation clauses on procrastinators. Mutsa unovharwa pane vanoverengera kuti tarirwa shoko raparufa asi mirai zvishoko. Timbonogadzirisa 1 or 2 things tichadzoka. Anokuudza kuti unodzoka ndiani? Mukana Inguva. Hapana kumbonzi vachatendeuka vanofanira kutendeukira muchechi. Vamwe tinotendeukira parufu ndoparatiwanira ipapo. Vamwe tinotendeukira muclassroom nekuti lecturer anoti ngatitange tanamata ndoparatiwanira ipapo. Vamwe tinotendeukira kumabasa nekuti vaparidzi vanouya vachiita corporate chaplains. Vachiparidza ikoko. Hama usamirira kupinda muchechi, parakuwanira ndipapo. Usaswededza ruponeso mberi. Christianity is not a game of endless postponement. Uchiti ndicha. Zvinoita setinovhundutsira kuti mukana inguva. But kuvhundutsira kunenge kwashanda kana iwewe ukazviona kuti mukana inguva. Zvikuone kuti mukana inguva. You don't have all day. You don't have all day. Yaunofunga kuti nguva iyi unayo yauna. Hauna nguva yaunofunga kuti unayo. Saka kana watoriwa vhangeri ipapo uri kutoriteerera mwoyo wako uri kukudzoti ndizvo kai yomutaromirai nditange ndanodzosera zvo. Hazvidzoserwi newe zvikwambo. Hauna simba rekuzvidzosera iwewe. Sarenda. Chikristu kusarenda. Hama yangu, you don't fight your own battles. You surrender. You simply surrender. Saka mukatarisa
the greatest tragedy is not that sinners stop seeking Christ. Handiyo hondo iyo. Yekuti makiri vanhu vatadza havachatsvagi Kristu. Handiro dambudziko redu iroro. Dambudziko redu nderekuti Jesu wamira kutimiririra munzvimbo tsvene-tsvene. Apa! Ndo pane dambudziko. Verenga Leviticus uchaudzwa the sanctuary. Ugodzidza kuti muprista mukuru ari mukati menzvimbo tsvene-tsvene. Vanhu vaiva nemukana panze. But akangobuda. Zvapera. Saka patiri kurarama apa, tiri kurarama pamukana. Unoda kuti ushandiswe hama dzangu. Usati wapera. Uchapedzwa pamwe nekufa kwako. Unogona kupedzwa nekuomesa moyo kwako. Unogona kuvharwa Kristu achibuda munzvimbo tsvene-tsvene. Saka mukatarisa panguva yaNoa, Noa paaiparidza vanotaura vanoti 120 years. The man was preaching. Mwari akatandavadza nguva mukana wenguva with every hammer strike. Achibatanidza pranga nepranga. It was a moment for people to turn to God. Bhodhi rega rainamira achiisa zvipikiri kana chii achisanganisa mapranga achivaka areka. The day that came after another. Waiva mukana, but vanhu vakatambisa nguva. People wasted their time. The flood did not come before the warning. Judgment never outruns mercy. Nyasha ndo dzakatanga kuuya. Nyasha dzauya. Vanhu vakadzizvidza nyasha kusvika zvanzi zvakwana. No, pinda mungarava nemhuri yako. Mhuka dzakwana, chipindai mungarava. Teererai icho neichi vana vaMwari. Mvura yakanaya when life felt normal. Vanhu vachitoita zvinhu zvavo. Vachitoronga. Vanhu vakapinda mungarava. Ivo vamwe vatori busy. Mukova wengarava ukavharwa. Vanhu vatori busy. And mukatarisa nyaya yacho muchaona Bible rinoti the Lord shut the door. Haazi Noah akavhara mukova. The Lord shut the door. The Lord shut Noah in. Probation closed. Then destruction came after. But mukaverenga nyaya yaNoah zvakanaka muchanzwa kuti pakaita 7 days. Mvura isati yanaya. Vari panze vachitoseka. Kuti haiwa zvipiko. Kupiko vane dzungwa ava ma-extremists. Zvipiko vari kutsvageiko imomomo vachafa. Mvura yacho iripi day 1. Mvura yacho iripi day 2. But when day 7 came, ukaverenga zvakanaka kunonzi matsime emvura pasi aishama. Imwe mvura ichiputika ichibva pasi. Imwe ichidzika ichibva kudenga. Mapounds, 1 droplet weighed more than 20 pounds. Ichiti rikarova pasi panoita mutinhimira. Ukaverenga munyora anonzi Ellen White anoti Satan wakati akatarisa panguva yaNoa wakatyira upenyu hwake. That was the distraction that came. And it came nekuti vanhu vakanga vatambisa mukana. Sure. Unoziva zvino unongoti kwese kusiri kufa ndekupi. Nyangwe ndikafa ndisingatendi ndichazongoparadzwa ndofa. Hama yangu pazvinenge zvakuitika. Bvunza vakaona mafuradzi akaitika chimani chipindu. Vanokuudza kuti Mwari kana atsamwa hazvinzwa. Umwe anondiudza anoti matombo airovana ari mukati memvura. But moto waikuda mukati memvura. Matombo arovana ari mukati memvura. Iko zvino moto waunoziva iwe unodzimwa nemvura. But kana Mwari atsamwa shamwari, moto unobuda mumvura. Kana Mwari atsamwa ngakuti inini hazvina basa ndichangotsvaka nandatsvanje. Musi wacho wazvichaitika. Vakamhanya nenguva yaNoa. Vakakwira pamakomo. Vamwe vakatanga vachikwira nzou. Vakaona aika nzou iri kuenda nemvura ndobva vaburuka. Vakaswima vakakwira pamusoro pamakomo. Vachiiona ichiuya zvishoma. They drowned when everything felt normal. Rega kutambisa mukana. Rega kutambisa mukana. Saka vaHebheru chapter 11 verse 7 inoti Noah wakatanga kuvaka ngarava. He believed in things not yet seen. Mwari aingodza kuti mvura icha. Noah akatenda. Akati saka regai tigadzirire. Saka panguva yeprobation, nguva yekuedzwa, inguva yekugadzirira. Kutenda kwako ngakukubatsire ugadzirire panguva yekuedzwa. Hama yangu, haneyo nguva yekuzvidza hama neshamwari.
handiyo nguva yekuzvidza vhangeri parinotaurwa handiyo nguva yekufunga kuti sakana wave nemari wachibata wapfuma kudarika vamwe vekumaraini unovarwadzisa uchinonoka parufuma une handiyo nguva yacho iyi inguva yekuregererana kwete kubata magiraji handiyo nguva yacho nekuti hauzivi kuti zvichaitika rini ndosaka kuchinzi garai makagadzirira. So one day panguva yaNoah, laughter turned into screaming. It was one day when preaching turned into silence. Mapia system anenge arimo muGlenview rimwe richibuda neuku rimwe richibuda neuku iri Sunday iri Saturday muchiti vari kutiitira noise. That preaching will turn into silence. Mwari uchatuma nzara panyika. When preaching will turn into silence. Nziyo dzamunonzi aiwa dai mabvisa idzi dzinokubvisai pana Mwari muise idzi muchadzitsvaka mukadzishaya. Nguva yaNoah vakakumbira kuti mukova uvhurwe but haazi Noah akanga auvhara. It was too late. Kana kune chinhu chandisingadi muupenyu hwangu kuudzwa kuti ndakambokuudza. But paunonzi ndakambokuudza yatodeuka. Mukana inguva hama dzangu usazoyeuke chikorobho warasa mvura. Wadi wagara wagadzirisa zvinhu izvi nekuti nguva inopfuura. Time is a privilege. Make use of it while it is still there. Saka in Noah's day, one day Mercy's door closed. And one day the rains finally came. Ndinas. Maridzo paunoti dziri kukupedzera space mumemory card. Ndinas. But it's a call of mercy. Ndinas mai vako pavanokudza kuti mwanangu dzimwe maridzo dzamanzwa imadzi dzinoparidzwa nevavaparidzi mashoko amai vako kuti mwanangu usadaro. Mwanangu usadaro. Ndo maridzo yako yavapiwa kungogona kuteerera shoko mavara maviri iwayo mwanangu usadaro. That could save your life. But uona unofunga kuti sezvo chifuva chako chakukurambidza kumhanya mai vakasara. Rega ndikuudze panguva yaNoah vakazorangarira mashoko aNoah but it was too late. Ngarava yosimudzwa nemvura. Yosimudzwa nemvura ichita senge inoda kudonha but yakabatwa nengirozi dzaMwari yakachengetwa nekuti mukati mune vanhu vakashandisa mukana. Mukati mune vanhu vakashandisa mukana. Ona mukana uchavharwa. Mwari achidaidzira kuti wakanaka ngaaramba akanaka. Wakaipa ngaaramba akaipa. Usafunga kuti nguva yacho uchangoparadzwa zvopera. Azvidaro zvichakurwadza izvi. Maridzo dzese nenziyo dzese maPA system ese akarira munzeve dzako. Nevamwe vamairipotera kumapurisa kuti vari kutiitira noise. Vese zvichadzoka mupfungwa dzako. Wozorangarira kuti mukana waiva nguva but zvisati zvasvika ipapo. Why don't you take this opportunity to choose Jesus as your personal Lord? Simba ririmo wani muropo. Rekukunda zvivi zvadai kukunamatira. There is power in the blood. Simba ririmo saka mutsa usati wavharwa. Shandisa mukana nekuti inguva inopfuura. Wana namba dziri kudarika pasi. Wakomana woda kunyengererwa kusvika rini? Kusvika rini iwewe uchikumbirwa? Imari dzonganidza wanzwa uchichemerwa kunzi siya izvi. Makembe meeting mangana warongedzera matende. Uchinzi siya izvi. Nesangano mingani yeyouth yawaenda. Uchinzi izvi usaita izvi. But waonesa moyo. But hana yako ichiri kurova. Saka you are still on the good side. Uchiri right. Chirega kuomesa moyo wako. Do what the Lord says and have faith. Unogona uruda kutobhabhatidzwa. That's the right move. Zvakurikuna zvautofunga zvokubhabhatidzwa ndo chaizvo. Chirega kusiya Satani achikuti rega siyana nazvo. Usasiyana nazvo. Iye kwawakarongerwa kunzi uye naMwari uko akatobvako. He knows what he lost. He knows rega kushandiswa naSatani kurwisa Mwari akakufira. Saka sarudza Jesu nguva ichipo. Nekuti mukana inguva. Mazuva uri kufunga kuti unawo hauna. Tinamati. Baba yedu vekudenga muzita raJesu maita enyu. Vanhu havazoparadzwi vasina kuyambirwa. Mataurawo kwatiri nenzira inoshamisa. Tine urombo vhangeri rakaparidzwa tikakurambai. Tadzokawo nhasi tichitsvagawo nyasha pamberi penyu. Toda kutendai nekuti magonhi enyasha haasati avharwa. Tiitirawo zvakanaka titangewo patsva nemi. Kune vamwe vanga vachiramba vachiomesa moyo mukurarama. Chidzokera kuchitema chazuro.
maita yenyu matiyambira. Kune vamwe vanga varivara kuti vari kufudzwa nerufu. Matichenjedza kuti kana tikangofa tisina kuita decision zvatopera. Chitibatsiraiwo Mwari. Tirarame zvingakufadzai. Takamirira kuuya kwenyu. Musati mauya matichenjedza. Ngati muchabuda munzvimbo tsvene, mobvisa bhachi ragweta, mopfeka bhachi reumambo. Ipapo muchadaidzira zvapera. Zvisati zvaitika, tibatsirei tiitewo madecisions ane uchenjeri. Simudza maoko, kuratidza utera, tine urombo takajerera muchinjikwa. Tadzokawo tichitsvaga nyasha, chitiitirai zvakanaka mutangawo nesu. Modzimawo razuro. Ndokukumbira nekunamata. Muzita raJesu kunamatai. Amen.